Mukaseko KB pamwechete na Boshongora. Baba Isabel, ndedzipi dzimwe dzenyaya dziri kupisa dzamakabatira Zimbabwe nasi? Zimbabwe sekuziva kwenyu tinenge takapakata kudzitsvaga pamwe chine kutaura nezvazvo dzakamira sei. 1. Ndichatanga mhuri yeZimbabwe nenzvimbo yekwaziko. Kwaziko kuchitungizwa kuri kugadzirwa road. Vabereki vachema zvikanzi wangu road inoda kufamba nesu. Ko isu tikafa inozofambwa nani? Dai vatidirira mvura. Ko vanofanei ko vabereki veko? Kwanzi dust racho. Fumbi. Dust rachona kwadai vangotidirira mvura. Nokuti road ka vanosiya pakati voenda muside kuti mota dzibhosanofamba. Asi dust riri kuitika imomo rakatoipa amusi kudirwa mvura. Okay. 2. Muroad imomo kune vakomana vekwaziko vari kuenda vachiisa matombo vachiti kana mota ichida kudarika tipe mari. Toget. Saka mota dzofamba nekupi? Mota dzofamba nekupi wakatarisa fesi zvakamira sei. Ndakapesera ndaita imwe nyaya yemwe munhu chisini chezvarwa chemunyika yeZimbabwe anga ine rori akatambudzwa zvakaoma nevakomana vekwaziko vavhara road. Mota dzaita kiu kumashure rori yakavharwa. 2. Ndobva ipapo mhuri yeZimbabwe ndine nyaya yandakataura ward 21 Mazowe yekuti kune mwana akarwara zino kaenda kukliniki ega akazonzi enda kumba akaenda ega. Zimbabwe mashoko anosuwisa, mashoko anorwadza. Mwana akawanikwa nezuro akafa nematambudziko. Anga ari pai mutumbi wake? Anga ari musango musaidi so dhuze nemugwagwa kune rwizi ndoko anga akafa. Ende pari kuratidza kuti iye anga neropa rakadunduvira riri mumhino muzvigumo ratidza sekunonzi mune zvakaitika pamhanza pane zvakaitika asi panga ari hapana ropa nezuro wacho vanhu vanga vadarika nepo vasina kuona mwana. Ya zvakaoma. Ndine nyaya yandikambotaura yekubamba zonge kwa Mutare yababa vaipomera kunzi vakamitisa mwana achiti baba vaita bonde neni baba vachita sei baba vakazosvikirwa nemapurisa vakamhanya vakatiza vakaenda vakazonzi vada kutengesa mombe. Zimbabwe mazuva 2-3 ZRP Zimbabwe Republic Police yakabata mono yakapindira but pane kuchema kuri kuita vanhu kuri kunzi kune vaning'ina nemukoma wemunhu uyu vapinda mudanga vachitengesa mombe. Pane vakatoudza kuti takutomhanya kunotsvaga maloyers asi mwanasikana uya akatopiwa munhu ari pane umwe murume. Beautiful. Okay. Yes. Ndopindira pandinoti kwachirumhanzu kune murume ari kurwara. Murume achirwara kudaro kune hanzvadzi yake yakamborohwa ikaenda kumurume ndokubva yafirwa nemurume ndokubva yadzoka ndokubva yaroorwa zvakare. Murume iwanga naye vachibva vasiyana. Murume akati uchazviona. Murume uyu paakadzi paakadzoka munzvimbo maari kugara mune varume vanokwenda kuita 7 vakafa but vanhu vaisaziva kuti chii nokuti panga pasina nyaya dzekurwara dzinoshamisira. Iko zvino munzvimbo umu muri kurwara hanzvadzi yake musikana achibva asvika akati veduwe mukoma pupurai mukoma udzai vanhu mukasapupura kana kupupura magara muri kufa. Nyaya dzakataurwa naSisi. Hold on. Update yepaSolomio. Vanenge vachida kusisa nyaya pachimuti kubata Boshongora anobatika sei? Icho kwadi mhuri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzisina chibombero namba dzisikanyadzise. Namba inonhuhwira. Hii namba inoti mhuri yeZimbabwe apa ndisikani kusiya mhuri yeZimbabwe yekuti izvo mapurisa basa rekubata remaoperation vakomana nolodha mabhazi vakazara pambara apa. Mushure menyaya yevana vakapinda mubhazi vari vanhu vechikoro vari kunzvimbo yekwamutoko vachibva vakomplaina kuna kondakta kuti munenge muri kunonoka achibva arova vana. Saka nyaya yakazosimudzwa operation yemahwindi. Zviri pambara apa kwakabatwa munhu. Ndangodzi Bosho vanotaura vachiti mapurisa havashandi. Darikaone kuno. Anotaura kuti mapurisa ashande ndiye. Variko vanotaurawo. Vanoshayiwa mashoko mumuromo. Yes. Ekutaura. Ndizvozvo. Nokuti kune vanhu vari kushanda. Kune vanhu vane basa pamoyo. Basa pamoyo vakatumwa. Vakadavira. Papa mawani. Ya, so Zimbabwe ndodza ndakapakata update yepaSolomio. Musikana akazofonerwa zvakare. Muzukuru akafona nezuro chibvunzo kuti akafonerwa here? Tikati nezuro anga asina kufonerwa. Iko zvinozvi akafonerwa asi muchazwa zvakaitika pamafoni calls. Yes. Vachada kusvisa nyaya pachimuti. Munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota don't baby.
vari kuchema Dr. Kandishaya hanzi World Cup ichatiuraya nestress. Zvakaoma. Baba Isabel zvinorwadza. Senegal 1-2 kutsogorera. Shuwa kuzabwerezerewa kufika pakudiyewa. Vanhu havatrenere kuti vanokasira kuneta. Amen. Baba Isabel ukazopinda musekere mu extra time. Ku extra time. Vanotokambaira. Kurara nezamu mukanwa. Kurelaxa. Ko DRC. Kutungamira. Yes. Makutodefenda. Apa maminitsi achiri akadira. Apo muri kuona kuti timu yamuri kutamba nayo iri kuataka. Musadaro kani chiko nai Africa. Po rikiti vu ayaya. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Po rikiti vu. Kapa. Muri yeZimbabwe ndapindira panyaya yekumazowe. Mazowe Ward 21. Muri yeZimbabwe kune nyaya yakatika kumazowe tikataura nezuro. Ndichiti nyaya maitikiro yakatika ndikuti kune mwanasikana angari murugare grade 7. Ndakakwanisa kutaura nema-committee member, ndakakwanisa kutaura nevamwe vabereki mukati menzvimbo, kusanganisa machairman omunzvimbo yeward, kusanganisira baba vemwana. Vachitaura nenyaya iyi vachiti tine mwana watisiri kuona. Mwanasikana angari mukati megaro grade 7. Mwana akaenda kuchikoro. Aenda kuchikoro mwana akati ari kunzwa zino. Ati ari kunzwa zino akakumbira achibva aenda kuclinic. Aenda kuclinic akaenda ega. Akachibva adzoka mwana uyu achibva ati achakwanisa kuti achikonzera ari kurwadziwa. Anoda kuenda kumba about 4 kilometers kubva pa chikoro kuenda kumba kwaanogara. Mwana uyu akati handisi kwanisa kuenda ndega ndiri kurwadziwa. Akasarudza umwe wevamwe vana vanofungidza kuti muzukuru kana pane ukama uripo achete angakwanisa kundikuperekedza, asi vadzidzisi vakaramba. Vakati akwanisa kuenda nemunhu, akwanisa kudisturba mumwe. Vachibva mwana uyu aenda musi weMonday. Haana kuzooneka zvakare kusvika vabereki vadzoka vasvika pachikoro. Pavakasvika vadzidzisi vachiti varida kuenda kumasports. Vachida kuenda kumasports, vabereki vakati hamukwanisi kuenda kumasports isusu tichitsvaga mwana. Handi tinotsvaga mwana. Zvakazoita kuti vanetsane ipapo pane mashoko okubuda kuti pane vadzidzisi vaviri vakarohwa nevabereki mushure mekuti havasi kunzwisana nenyaya yekuti mwana ashayikwa. Vapedza kudaro vakatsvaga mwana haana kuwanikwa. Nezuro muri yeZimbabwe mwana akazowanikwa akafa ari pasango. Asi mwana wawanikwa akafa uyo, vabereki ndiri mukati mekutaura navo vanoti ivo zuro wacho nzvimbo iyi yakaonekwa ine mwana vakaisvika havana kuona paine chinhu. Mwana yanga achiratidza kuti ane ropa rakadundubira mumhino dzake, ende bhodhi yake inoratidza kuti ropa racho rinoita senge shoma pakurarama kwake, uyezve muzvigumwe kuita senge makasuka, kuita sekunonzi pamhanza pake pane zvimwe zvakaita sei kana panzeve pane zvakaitika, asi panzvimbo paari apa hapana ropa riripo. So mutumbi wakatorwa nemapurisa ukaendeswa kumochari. Sautaura kuno kwatiri kuita ndo zvavepo mwana uyu haana kuwanikwa mushure mekunzi aenda kumba ari ega asina anomuperekedza. Ndakutaura nevagari vari munzvimbo iyi inobva mwana uyu. Vabereki vari kuti bhozho hatizivi toita sei. Vana vanogara munzvimbo iyi ine mwana akafa vari kuramba nechikoro. Vakuramba nechikoro. Even pakashayikwa mwana kune vamwe zvakare vana vangachitoramba kuenda kuchikoro vachiti hatikwanise kuenda ikoko. Ende pane mashoko ekuti baba kutoti ndakakwanisa kunetsana zvakare neumwe mudzidzisi ari pachikoro apa mushure mekuzonzwa kuti mwana wangu afa. Zvinorwadza baba Isabel. Baba pati zvinorwadza. Zvinorwadza baba Isabel kuti mwana anobva kumba achienda akakuchikoro ndo zuva ramunopedzisira akakumuona. Ichokwadi. So nyaya yange ichitaura vanhu ndeyekuti nyaya kana ichinge yaitika kubva kumashure vanhu vanofana kuzigara vakaziva mitemo, kuenda kumberi vanhu vakaziva mutemo. Kana pane zvazoitika vanhu zviitike but vachiziva mutemo. Mwana ndewe mubereki. Kana aenda kuchikoro mutemo unoshanda kuita sei? Mwana ari kumba ndiwe mubereki, aenda kuchikoro ari ikoko kusvika adzoka. Simba revadzidzisi riri kubva papi kusvika papi vaine vana kuchikoro. Nokuti zvinogona kuitika ndezvekuti rufu rwemwana rinogona kunge risinei nematicha pachikoro, asi simba ravo riri papiwo kana mwana ari kuchikoro. Ichokwadi.
apo mwana kana abva kumba achisvika pachikoro mudzidzisi ndiye atoveka mubereki apo ari kutoona kuti mwana akachengetedzeka sei. Handiti baba Isabel chese chichasangana nemwana ari pachikoro ndokusanga vane mafoni namba yes ekufonera vabereki ndizvozvo. mwana asvika kuno dambudziko rakati tiri kuona mwana asi kufara asi muri kumunetsa here asi mamurova here hamuna kumupa zvakakwana here ari kurwara here zvaakuitwa naticha chikonzero ndiye ave nemwana pagiraundi ndokusaka bhuku riripo rekuti mwana uyu ndiyo pachikoro pano. Baba Isabel muri kuti mwana pasina kakudzoka kumba vabereki nevanhu vemunharaunda vakabatana vakatanga kutsvaga mwana kusanganisira nokutopfuura panzvimbo pakazoonekwa mutumbi wangu kuti nzvimbo iyi ine vanhu vakatosvika ipapo havana kuwana chinhu but vaona paine mwana right kwe ende mwana achionekwa angasina kupfeka uniform yange iri uko iye ari apo akashama asina kupfeka bhegi remabhuku riri apo katsamba karisiti kekukliniki kwaangaenda nako kakaripo kari pasaidi. Ndiani akamubvisa uniform yake ipapo mukoma KB? Ndiani akaita izvozvo? Nekuti mwana uyu haangazviite ega ka, haangazviurayi ega. Ya zvakaoma nematambudziko baba Isabel zvinorwadza baba. So mapurisa vari kuita tsvakurudzo pamusoro perufu rwemwana uyu. Zimbabwe ndoka update iri kubva kuward 21 ichokwadi ichocho Mazowe. Zuva rekutanga vabereki vachita noise mukuda kurwisana nemapurisa, mapurisa achitika hatisi kuda noise pano nokuti hatisati taziva kuti mwana ari kupi. Hamuzonyari here mangwana muchinzwa kuti mwana akatizira pamwatori kumurume. Saka tisati taziva chokwadi musaita chi? Musati maita noise. But vari kuti ivo ndiani haifanira kunge aine simba rekuve nemwana abva kumba achienda kuchikoro. Izvozvo vamwe vana vekunzvimbo kwaigara mwana uyu vari kuti isusu kuchikoro kwacho hatichada kuenda kuti kaurawawo. Cosmas Bello ari kumbare ari kushedzera kuti ndiripo pachimuti ndakachibata kuti right zviri kunzi nani nagogo chiyangwa paGreen Croft muritano komani KB pabodzika na Bozhongora. Yes ndi gogo chiyangwa paGreen Croft muritani komani KB na Bozhongora tsudzurani TV. Ndiripo pachimuti mukoma kanyemba na Bozho ndinonzi Amos Adamu ndiri kunoko kuguruve zvakaoma chokwadi Mazowe maticha ayo ngavadzingwe basa ndivo honzeri vatongweri weka-capable homicide mhosva yavo kumapurisa. Ndinonzi Thomas Mateta ndiri kunoka kuCape Town kuSouth Africa. Baba Isabel mameseji ari kubva kuvateereri hanzi kudiniko zvinosiririsa chose. Rest in peace musikana akashayika. Tonyaradza vabereki vakafirwa kamhosva toipa maticha epachikoro vakashaya hanya nekurwara kwemwana. Bvisai vana pachikoro icho vanoziva zvavanoita ipapo. Ndinonzi Dr. Kandishayaka kuBhangeti. Alright zvikanzi kudiniko Kelvin Makoni ndiri pazaka jerera nhasi anotravela Kelvin Makoni asi chinonakidza ndechekuti kwese kwaanenge ari anenge akachibata achisiye KB na Bozho ndamirira update yepaSolomio ndatombomira kakurova sando kusvika maipfapfaidza update iyoyo. Ndinonzi Robson Kagura weLiverpool pambari pamagaba ari pabasa ipapapa padhuze hanzi ndambomira kuita basa. Saka manje mukazoirova kana 5 minutes to 12 anenge akangomirira chete. Munhu ane chinhu pamwoyo vari kunamata vari kuziva here kuti mambo Jesu anosvika rini but vari kungoita sei? Vari kungonamata hazvina zuva dheti kana nguva asi vari kumboda saka ngaramba kamirira covid anochibata 18 minutes past 10 ndopafika nthawe pari manje. Regai katinzwe kuti vamwe vanoti kudini Mazowe mwana uyo anogona kunge akapondwa. Maticha ngaiswe paproni. Ndinonzi Katibas padomboshawa pamvere chena. Baba Isabel vanhu vari kutofungidzira kuti mwana anogona kunge akapondwa. Sei bhegi remabhuku rakaonekwa riri kwariri, receipt iri kwariri, hembe uniform kwadzo iye pake ndarwadziwa ini chiko chakawana mwana uyo. Ndinonzi Gogo Buzuzi ndiri padomboshawa ndevedu ichokwadi chii chakawana mwana. Ndiani
akaita izvozvo akatora upenyu hwemwana. Iyi ndarwadzwa zvangu. Ndinoti kuvabereki chemaine tariro, maticha akaratidza kakushaya hanya. Ndinonzi my Plaxides Mushuwa ndiri pamazowe baba Isabel. Ichokwadi ichocho, maticha akaratidza kushaya hanya. Vaifanirwa kakubata vabereki vemwana wovaudza kuti mwana haasi kunzwa zvakanaka, aenda kuchipatara asi ari kuti haana simba. Kana taite kubasa ngative nemoyo wokubasa. Ndizvozvo. Pane mahofisi anobatsira veruzhinji. Ichokwadi. Atinombopinda baba Isabel. Ichokwadi ichocho. Unotoona kuti munhu uyu hongu ari kuti ari pabasa. Ari pabasa but moyo wacho wekushanda. Ari kuti ndakapinda zvakatopera but zvakapindira zvecho asingaiti. Dai waro nguva yangokwana. Ndichaise ndiende. Ndiende kumba. And anenge achitorwadziwa nokuona vanhu vanenge vachiuya vachida kubatsirwa. Ungarambe uchishanda muofiseri weruzhinji rine baba Isabel kana wakadaro. Zvinorwadza. Zvakaoma zvemwana wekushaya uyo. Ndinoti nematambudziko vadzidzisi ngavasadaro chokwadi. Ndinonzi Pamela Konza ndiri panapa paNotoni. Ndo messages ari kubva kako vateerere. Mukoma Gilbert Chimpaka vari kuBangeti, KP na Bosch vadzidzisi avo vakapfapfaidzwa vanotaura chakakonzeresa rufu rwemwana vanogona kunge vasiri kuziva. Endeni mutumbi wakasvika pakutakurwa kusvika tasema pasina kana mudzidzisi umwe chete asvika ipapo. Baba Isabel apasvikiki zvokumhanya apa nokuti vabereki vanhu vanenge vane hasha, vanhu vanenge vakatsabwa. Ende nyaya yatangira kumashure muchibvunza zvamaita apa mangafanira kuita sezvizvi mugoita sezvizvi. Ichokwadi. Pakaipa zvinorwadza. Ndinonzi maikupa ndiri kuStone Ridge. Zvinorwadza chokwadi nedzinoparadza nematambudziko kuvabereki, hama neshamwari, chemaine tariro. Maticha akabatwa panonaka vanotaura chokwadi. Ndinonzi Brighton Muremba pabocha. Maticha vanogona kunge vasina chokuita directly mukushaya kwemwana. Ichokwadi. Vakashayiwa hanya chete but pamwe vanogona vasingatozivi zvakaitika zvipi but hanya kushaya hanya kwakazoita kuti zvikonzerese kumberi. Mapurisa vari kuita basa ravo. Vari kutsvaga kuti chii chakatora upenyu hwemwana. And tinenge kati tichibata pamwe chete kana kutaura nemapurisa kuti tinzwe kuti vanenge vasvika papi. Regai katinzwe kuti vamwe vanoti kudini. Ichokwadi mwana akapondwa uyu asi vadzidzisi vane chekuita nemwana, ndosaka vakaramba kuti mwana aperekedzwe kumba. Ndinonzi Chakugatsi Mashwindi kwamufuka kuchiweshe. Mwana angakura sei baba Isabel? Grade 7 ari kubvunza makore ke but grade 7. Grade 7 ari mwana musikana. Ari mwana musikana. Zvakaoma. Maticha mukati ndinonzi try more. Okay, maticha mukati maticha mukati ndinonzi try more kunjeku ndiri kuBelvedere. Nyaya iyo ndabuda dikita repamuno ndinonzi Pardon Kamuseu ndiri paBorodeo. Zvinorwadza. Kushungurudzika ikoko. Kushungurudzika. Okay, nematambudziko hama idzo. Ndiani kwatumira message? Rekezani katiwane kuti message yachokera kuponi. Alright. Mamuka sepa chimuti nyaya yevana kana vari kuchikoro ine mahwani ini vangu akakuvara achimhanya mwana, ndarapisa mwana wangu ndega. Headmaster akati hatirapise mwana. Nematambudziko hama idzo. Ndimukoma Chris Murenzi vari paMount Pleasant. Nyaya iyoyo ndine mwe nyaya yakatika mukoba KB. Ndiri mukati mekutaura navataungana ndoro anowe mutauriri weprimary and secondary education. Tichitaura dzimwe nyaya vakatondipa mufananidzo kuti tine imwe nyaya yechimwe chikoro chemwana akakuvarira pachikoro, tikatovaudza kuti endai munorapisa mwana because zvanga zvichitiwa pachikoro ndezvechikoro. Ndozvavakataura. So mwana akakuvarira pachikoro anofanira kurapiswa nechikoro. Chikoro ita sport yechikoro. Baba Isabel, ndofunga kuti Honorable Minister Torirai Moyo vagarisa vasati vauya pachimoti. Ichokwadi. Even mutauriri Minister of Primary and Secondary Education Mr. Taungana Ndoro vanofanira kakuuya kuitira kuti vambozosangana vombozotaura nemhuri yeZimbabwe. Ichokwadi. Vanhu vambobvunzwa mubvunzo kuti vangabatsirika sei, nokuti kuchikoro avaendi but vanoendesa vana. Vanofanira kuziva ukama hwavo ivo
nevana vavo nematichers avo nekuti vanhu vari kusangana pachinhu chimwe chete. ndizvozvo chaizvo. 23 minutes past 10 ndopafika nthakwe pari manje. afadzwa murimi kobulawa yekunjani wena Christopher Ruponga padomboshawa pa showground vakachibata chimuti kuti dzvi papa Isabel. nthawe ziri kudiyana 29 minutes past 10. yes, mune chimwere chiri kupisa chamungadaka kutsudzura kumuri yeZimbabwe. icho kwadi muri yeZimbabwe sekure vakwadi kuita muri yeZimbabwe. rega ndingotaura kuti rega ndingotsarisa kuti vagari vekwaziko vari kuchema vachiti muri kugadzirwa mugwagwa. takurwara harichachengetedzeki mune zvakanaka. rodi tinoda kuti igadzirwe asi hakuna here mutemo unoti kana vachigadzira pane zvimwe zvinhu zvavanoitawo kuti vari kugadzirwa vari padhuze vasakuvara nedust. mugwagwa uri kugadzirwa uri kubvaka muHarare icho kwadi uchinanga nechitungwiza. icho kwadi ichocho uchienda wiri kunobata uri kubva kupi zviya kuhwedza kunobata kuhwedza handiti ka. so vagari vekuchitungwiza vari kuchema chitungwiza ipi chaiyo? ziko vari kuti mugwagwa pauri kugadzirwa pane dhasi riri kusimuka richipinda mudzimba. tinozviona mune dzimwe nzvimbo pachidirwa mvura. hausitori unotori mutemo here kana kuti zvinotiratidza kuti vanhu vane hanyawo kuti patiri kugadzira basa redu pane vamwe vari kugara padhuze. havana zvinovakanganisa here? vari kuti vanhu vakukanganisika dhasi rawandisa havasi kudira mvura. ichokwadi panofanira kudirwa mvura kuitira kuti dhasi risasimuke. imomo mumugwagwa zvakare imomo mune vakomana vakuita tsika yekuti vakaona motokari yekuti vazvidza munhu vanoisa matombo vobva vavhara voti kana uchida kudarika giri keshi. avaiwe vari kutovhara mugwagwa wese kuti adombo komoti anombonetsa here kungoisa maviri kana rimwe chete rakasimba haro rodi inenge iri dikika dzimwe dzenguva kune gomba rodi kugadzirwa vane kuti zidombo zihombe pakati gisha. okay, zviri kuwanza kuitika nguvai zvokuiswa kumatombo murodi rakunovira uku chifura mhembwe 4567 unoona mota dzakatolaita. ndichagona kutokutumira rimwe vhidhiyo muchitoona motokari nezvitoitika nditorine vhidhiyo. okay, ndofunga yevanhu vari kutora matombo vachisaka murodhi tinogona kakubatsirwa nemapurisa. ichokwadi ichocho. vanogona kakuenda papolisi iri padhuze vonoudza mapurisa kuti ndo zviri kuitika. mapurisa kavoro ambush. ichokwadi vobata vanhu vari kuisa matombo murodhi. ichokwadi ende zive kuti vakomana kana chinge takuita nyaya tinenge taane information yakakwana titori nemazita enyu makatombosvika pakutoda kutorovana umwe achiti hatisadaro umwe achiti tidaro kutoda kutorwisana vachisa matombo murodhi. so ngavaende kunoripota kumapurisa. ichokwadi mapurisa vouya akawaita sei voita basa vobata vanhu vari kuisa matombo murodhi nokuti imhosva iyi ikoko vanobata ndovaziva. then ye dhasi iyo rega ikati tsvage pamwe chete kanokubata honorable minister vetransport and infrastructure development. ichokwadi honorable minister advocate Felix Mona kuitira kuti vataure nekambani iri kugadzira road iyi vapote vachimwayawo mvura vanhu vasarwarezvo. ndizvozvo munozofambani kana vakurwara kana vanhu vakurwara ende vari kuita shortcut vanhu vari kugadzira road avo munopota muchimwaya mvura. dzito inogadzirwa hatisi kutaura ikoko chete kana kuriko kuri kugadzira vanhu migwagwa diraiwo mvura. tichienda kuhwange handichaziva kuti ndepapi chaipo patakasvika asi pane patakabva mumain road tichifamba nedhito inoenda neairport ipahwange tikadzoka tichitenderera dhito iyoyo futi iri kusimuka dhasi rakawandisa inotori neriya riri faini zvokuti mungafungidzira kuti ifulawa kureva kuti rine nguva risingadirwe mvura. panofanira kudirwa mvura kuitira kuti dhasi rasimuke richipinda mudzimba munogara veruzhinji. papedza ichimwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri motere mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura paka Harare ruwa Soromio update asi kune vasina kuchibata pamakachitsudzura chakafamba sei? sori zvako tinashe godzura tango tiri kupinda neimomo muri yeZimbabwe. kune nyaya yandakataura mari maizuro kune musikana ane 18 years dzekuberekwa musi wa 1 January 2025 akaenda panzvimbo panonzi ipo pamutangadura pavanga vari mukati mekufara kupemberera gore vachiti vakaenda day before 1 vakavarara ipapo vari mukati mekufara. musi wa 1 achibva asangana nemukomana ndokubva vachinjana manhamba vachinjana manhamba iye musikana yanga nemunin'ina wake iyewo zvakare muchinda uyu anga ari ega vaisaziva vachinjana manhamba vakazotanga kutaura vari mukati mekutaura mukati mekureketa mukati mekubhuya kamashoko mukati mekuchinjana
rudo achibva apindira pakati pevanhu vakudanana mukomana aizviti anobva kumarondera akasenge akukwira bhazi asina motokari achishandisa bhazi achiburukira paruwa panonzi pachochi right ndo paidzikira ende musikana anoti ndo pandaimugamuchira saka paichi ndiri kubva kumarondera chaive chokwadi chekuti ari kubva kumarondera nokuti mabhazi aibva kumarondera saka zvaitaura ndizvo asi handina hama yake kana pandoziva paanogara chandoziva ndechekuti mudiwa wangu auya kuzondiona ndati ndikati bhebhe wangu ndagadzirwa musoro ndiri kuda hembe aindiitira ende paanouya sadati yega yega taitoonana asi hapana patakamboenda panzvimbo yakamanikidzika kuti ndingapupura ndichiti mukomana uyu anoziva nezvandiri senzvimbo yakaita sekuti bonde kwete ende musikana mukomana uyu aiti ada kundiroora september eti aiti ari kugadzira mari kuti andiroore ndakatombotaura nyaya kuti andi kuchechi kwedu tikaenda kuchechi kwake kuchechi kwemusikana ndokwavakaenda but vanhu vekuchechi havana kuziva kuti mukomana wani kuti vakangosvika hapana introduction yakapa akangoti handi kuchechi kwedu kuti aitira kuona kuti kufamba kwenguva kana achikwanisa kuenda kuchechi ndakuzoudza vanhu ndamata navo zvinenge zvaakuonekana kuti ndinenge ndaane chekutaura uye zvine nguva yekudanana nemunhu ndizvozvo chaizvo anotaura achiti iye akati handikwanisi kusangana newe pachinhu chakaita sebonde nemhaka yekuti kuchechi kwedu hazvitendere kuti ndisangane nemukadzi wanisati ndaita sei ndaroora mukomana uyu akazotanga kusauya achiti bhebhe wangu handifungi kuti chazofa takaonana zvakare face to face takatarisana asi tichanga tichaura pafoni mazuva akati fambei kusvika musikana akukumbira mukomana kuti uya kani bhebhe ndimbokuona kana wati haukwanisi chouya hako one day ndikuone kusvikira ati ndichauya nemhaka yeyi anoshevedzera achiti nokuda kwezvikonzero pane zviri kuitika hangazvitaure abvunza kuti wakafa here zvikanzi aiwe akafa anokufonerere akafa anotaura newere pane zviri kuitika horaiti ndichauya kusvika musikana azomboona mukomana aisa pastatus kana profile pic yeumwe musikana anoti ndiyani zvikanzi haundibvunzi kana ndosangana vanhu vakawanda munhu wandaisa uyu zvikanzi kana zvirizvo handichada ndokumbodetsana muna february muna machi ndokunyengetesana ndokupinda murudo zvakare havo amai kumagunde vari murudo amai kumagunde he kumagunde amai kumagunde he kumagunde chekesa musutu he kumagunde kufamba uko vari murudo yes kusvikira vakuenderera mberi uya kabhebhe ndikuone aiwa pane zviri kuitika asi wakafa here bhebhe handichakuda handienderere mberi kudana munhu zvese wandisikakuone mukomana kufona usiku 12 o'clock ndo paanofona foni kunyange yakadzimwa 5 minutes to 12 anonza yabaka saundi ekubaka 12 o'clock inobva yapinda vepinda epi zviri sei ndangonzwa kuti ndikubvunza kuti uri sei uchifona usiku ndonguva yandinoona ndinenge ndiri besi azofona rimwe zuva pane muyeni inga ndakuudza kuti pane vaenzi wani zvikanzi aiwas ndofanira kuti ndikufonere zimbabwe tete vake vanoudza tete vake musikana uyu uku kwaari kubasa kuruwa asi anobva munzvimbo ikuhifreds vabereki vake vari kunze kwenyika right inzwa izimbabwe aenda agara vatete vake vanomuti imbofamba uone achienda kunofamba kumaprofita kana kuti kun'anga anoti hakuna zvinobuda umwe wacho akatoti ari kukuvhundutsira hapana chatiri kuona pa ari dzoka anofonirwa usikunzi kwafamba ndazviona asi kufamba zvako hauna chaunoona nyaya ndiyangu newe zvese zvauri kuita ndiri kukuona inzwa izimbabwe patakamuunza pamhepo akataura paya zuva iro riya haana kufona akazofona mangwana acho anove nezoro midnight 12 o'clock musikana uyu akabva audzwa nevamwe mashoko aya vateereri venational fm koma-kb vanoziva zvinhu zvavo kazhinji vane vakatungamira kumberi tichibva pamhepo pamusikana uyoyo general sheren vakazotibata chiti bosho ndakuti kana kupinda pamhepo zvandanga ndichifunga ndaifunga kuti musikana uyu handiseti nelaini zvese ngarasi ngambozvisiya kwete kupa munhu kutorasa chaiku kuti izvi ngazviende zviende handichade kuzvishandisa zvikwenda so musikana achibva arasa laini nehandset aiwa hana kurasa laini nehandset okay izvi zvakataura nageneral sheren okay asi iye pachake akabva anochinja laini ndobva arasa laini iri ndobva atenga rimwe laini kwete same network akatochinjanisa manetwork okay achibva aenda kune imwe network okay ndobva adzima foni haana kuidzima akati sezvo laini rava nyowani
ichingoti 12 o'clock inzwa iZimbabwe achidayira foni achibvanzi koachinjire line zvikanzi network yanga chingonetsanetsa handu saka ndachochinja ndakatosvika pakubvunza kuti taite pamhepo haana kubvunza here zvikanzi aiwa angobvunza chiti wachinjire line ende pandataura inini kuti network inonetsana kuti chinje line ka angoti no saka ndangofuna ndinzwa kuti uri sei bye achivakata phone ndo update kuSolomio Zimbabwe. Ndakaenda kunokumbira kwataitaura kuti tinzwe nemazita vanoshanda nenguva yavo nemaitiro avo alisati tanzwa kuti ansa iri kuti kudi ikoko alisati apiwa mendoro. So tichimirira kuti vatibatsire vanoona nezvekuzvarwa nezvekufa kwevanhu munyika yeZimbabwe ndo vanenge vane data information madocuments kuti uone kuti uyu anonzi Kanyemba Bhonzo mupenyu here kana kuti akatisiya. Vasati vatipindura tichakumbirawo mhuri yekwa Senemu yemukomana uyu isokadi sezvo achibva kunonzi kuchi igava motibata motiudza kuti munhu uyu munomuziva here uyu nokuti zita neSenemu tinazo. Ndizvo baba Isabel ishokwadi tokumbira Senemu toitaura here kana vari vekwa Bhonzo kana vari vekwa Marimira ichokwadi tichakumbira kuti vekwa Marimira kana vekwa Bhonzo tibatei offline atisi kutaura apa tichakukumbira leSenemu ikwakati tibatei vari kuigava kana kuti kunyange vasingagare ikoko but muine Senemu yakafanana nemunhu uyu mutibate tapedza nenguva za 12 o'clock tichakupai kanhamba dzekufona toda kutaura nemi pane zvadoda kuti muite sei mutibatsire. Zimbabwe ndo pasvika nyaya yekuruwa kuSolomio iye achiri pabasa remusikana uyu aripo pabasa kwari kushanda anozvishandira saka mushure mekunge afonerwa nezero midnight nhasi midnight ati kudini no ikonozva ari kutoti handichazivi ndibatsiriwo. Kanyemba naBhozho maticha ekumazowe avo vakashayisa kusapa mwana uyu. Mumwe mwana aimuperekedza kana kudeedza vabereki kuti vazotora kamwana ndinonzi tatenda mwavhurudza pamanika kuMozambique takachibata chimuti kuti je maonero ake ichokwadi. Maticha vakashayisha kusaperekedza mwana kana kutsvaga munhu anoperekedza mwana kumba. Mwana angasinganzwe zvakanaka. Anditi vana pakuenda kuchikoro vanoenda vari group. Mwana anga arwara achiti handina simba handisi kukwanisa kufamba ndokumbira mubatsiri muperekedze vaifanira kushedza vabereki vazotora chi mwana. Baba Isabel tiri kukumbirawo kana pane munhu ari padhuze naBoss Obey Chimuka. Boss Obey Chimuka. Boss Obey Chimuka. Ngaudze kuti aiwaka ngavabate vakomana. Tikukumbira kungobatwa. Yes. Pamwe chete kana Dr. Vengesai Magadzire. Hanzi udzai Bhozho na Philipi kuti Dr. Vengesai Magadzire kubva kuPortras. Vanenge vakachibata chimuti kuti G. Dr. Vengesai Magadzire kubva kuPortras. Chinotobatwa nemadhokota. Amaiwe. Zvikanzi tinenge tichiwanzwa namai Nosta. Vana Alec Gweja hazviite kuti suma doctor tozoita sei aiwa kautekwa-tekwa mutungamiriko pamusoro ka avamhanye zvavo ivo vakutaura kwavaita ikoko vatopedza ndobataurire vakuru baba Mali mai Mali pamwe chete kana Mali wacho hanzi aiwaka chimuti takachibata kuti je. Notenda Zimbabwe nokubata chimuti nekuteerera kwenyu. Yesi mushumbi Phuzi tiri kubwera kakumweko. Ndiri kuona kafesifarai bhatani zvikanzi chokwadi mungaende kumusha kwangu kumusumbi muchindisiya here nhai National FM. Imwe abhatani tiendeni kani mukatsudzure pamusumbi pare. Baba Isabel musikana uya wekuSolomio paakapinda pamhepo
akakumbira rubatsiro kumhuri yezimbabwe akasiya nhamba dzake. Ichokwadi. Asi tiri kunzwa kuti varume vemuzimbabwe vari kukanda shoko. Kanyemba. Vakomana makandiro vari kuita shoko ende vamwe vari kukumbira nhamba vachiita sekunonzi ivo Varoda kubatsira. maprofita kana kuti n'anga. Asi shoko riri kuzosvika musikana unzi anini ndogona kugara newe ndokubatsira kana iri mhepo ndoipedza bhari chandiri kuda uite mudzimai wangu. Uite mudzimai wangu. Nhai Zimbabwe chiko. Chii? Batsirai munhu, batsirai mwanasikana atarisana kane dambudziko. Ini ndakatoguma ndakuti no kana musida kudzinzwepo pepe Regai timbopinda muchitoro neDMR Earth Moving Training Specialist. Nyamba naBhozho Magonatani nyaya yedhasi pakugadzirwa kwerodhi iyi ma1 ini ndakatozopinda busy kutangidza kuplasta dzimba dhasi richiramba kupera. Ngavapote vachidira kamvura chokwadi. Ndinonzi Maxstone Makoni DJ vamakoni pa Greenwood pa Cross Apple takachibata chimuti kuti 0718692244 0718692244 0718692244 maikupa ku Stone Ridge zvikanzi Kanyemba naBhozho kuti mukomana uyo aifambidzana nemusikana wokuruwa ku Solomio hana kufa here. Hatisi kuzira tese ndosaka tichira chidokwa chikuti tizame kubatsirana nemusikana kuti tinzwe kuti chii chiri kuitika. Tataura panapa kuti tichataura senem yekuti tinzwe kuti munhu uyu ari papi. Yes. Musikana uyu ari kudanana nemusatanisi kana akatengerwa handset iyoyo nemufesi ngarase foni iyoyo musandipikisa ndini mudhara chitova kwa gutu chimuti takachibata kuti G baba Isabel. Handset iri kushandiswa nemusikana akaitengerwa naye. Atina kuzwa tinoda kuti chimubvunze stage by stage atiuze kuti akazwana kopi pamwe ndiye here kana kuti asiriye. Okay, regesani katibve kuti ndiani munangu arachipata chimuti. Pamwe mwana uyo pamwe akabatwa kachibharo. Okay, mwana uyo pamwe akatobatwa kachibharo ndokubva aurayiwa. Regai tingonzwa ka postmortem kubva kune vanogona basa racho kuti zvakamira sei. Ndinonzi Kelvin Makura ndiri munomu muHarare. Chokwadi regai katinzwe kuti patsvakurudzo dzichaitwa kana mapurisa vachabuda neansa yokuti chii chakakonzera karufu rwemwana uyo. Boss tate pachitungwiza hanzi dhasi harina basa nokuti zvichapfuura tingatotye kupwanyirwa dzimba. Ndinonzi boss tate pachitungwiza Bhozho. Boss tate maenzanisa zvino musingazvitarise kuti zvise zvakakoshei kana kuti zvakaipirei. Hongu dhasi riri nani pane kupazirwa but dhasi harina kunaka nokuti rikakupinda dhasi vakawanda vakarwara vachinzi ndo chikonzero ichi nenyaya yekuti angokwira mupickup akafamba 100 km achisvika kutorwara. Okay, ichokwadi ichocho dhasi riri kusimuka kwaziko ma1. Ndinotonzwira tsitsi mambuya anoita zvemusika musaidi merodhi. Ndinonzi baba Tyler pa Posco vakachibata chimuti. Aiwa takadzifambira. Aiwa katichabata madirector tichabata hofisi ya honorable minister mona transport and infrastructure development. Tinzwe kuti kambani iri kugadzira road inobatanidza Harare pamwe chete neHwedza. Avo vari kugadzira paziko vanokwanisa here kumbopota vachidira mvura mukugadzira kwavari kuita road kuitira kuti tipodze iro dhasi riri kusimuka paziko paya. Ko hamungandiudza kuti pane zviri kuitika kubhendi revanhu? Kwachita chani? Zvakwana. Papa. Kana wozogara baba bati. Baba Isabel mati. Murume anonzi Alex Kacheso. Unoona matenda zvichitota mabebe. Vandotora manotsi. Nguva yanopinda 2 minutes cheteka ane atopedza baba Shero. But anogona kutora manotsi kune mamwe madances atinoita. Pane one asingakwanise kuita. Yatogona isoso. Yatinogona isoso. Timu rekumberi kwazvo. Udzai mudhara kuti anorova ake but pane one. Pane one anoka. But iwo mudhara Macheso pawakaenda kunopiwa motikari iyaya. Nemukuru wemazuva. Ichokwadi. Pawakaenda kuna madzibaba Chipaga. Ne 10,000 US dollars. Vanga vari right. Inda. Ayo mudhara kuri bonu. Baba Isabel. Chimbomirai. Baba Shero. Mangwana tiri kudai panapa. Yes. Toda kutaura nemi. Handiti ka. Kwete pa phone. Uyai pano. Uyai pano. Macheso ka. But ndakanzwa kuti
pane madancers vada kupiwa motikari nemukuru wemazuva. Alright. Hanzi i3. Pane motikari 3 dziri kubuda dzemadancer mangani? 4. Saka hanzi izvozvo hakusi kurarwa. Kuri kutsvagwa kokumbonogezwa. Inyama. Ewa, information tinenge tinayo. Mari titukabirirei. Ndiri kudawo ipapo. Pavanhu vatatu vada kupiwa madancers. Inini ndofana kunge ndiripo. But mundamato wangu manje. Changoti mukuru wemazuva. Ingowapa ivese. Ingowapa. Nokuti chokwadi. Mukapa vamwe, muchisiya vamwe. Azvizofambi. Vakuru wewe. Vakuru. Mukuru wemazuva. Ende vakomana chivane otaka. Mukuru pavakangokandwa paibe kunzi vapiwa zvinhu zvavoka. Vakomana vachibva vaenda kunotenda. Tiri kutenda mukuru wemazuva nezvamakaita zvanzi mune hunhu. Saka makona kupewa. Tinotenda 11:15 ndopafika nthawe pali manje para chinango ndipo baba Isabel chamufuna kuti timutsudzure tikanati kataleke tekana baba paramba. Icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndiri motiri mukati bekufamba mukati bekufafadza nekutsudzura. Paka. Mapindira papi. Pamberengwa. Mberengwa. Yairi pamberengwa muri weZimbabwe. Kune mukadzi akambororwa. Hana kuita mwana. Ndokurorwa kepiri. Akakutanga akarorwa. Hana kuita mwana. Murume wacho achibva ashaika. Mwari vakatonga. Ndokuzororwa kepiri. Ndokuzosiyana murume achirwara. But murume wakasiyana naye. Akaenda kunosiya mukadzi uyu kuvabereka achiti torai mwana wenyu. But uchazviona kumukadzi. Mukadzi achibva adzoka achibva agara pamba iko zvinozvo ane makore anokwana kuita iwo 4 years ari pamba ipapa. But inzwa izvaitika mukati menzvimbo iyi. Ane hanzvadzi yake mwana wemukoma wababa vake kwa baba mukuru. Hanzvadzi iyi ihombe kwaari asi vakabarwa gore rimwe chete. Asi hanzvadzi iri mukuru. Umwe ari kwa baba mukuru, umwe ari kwa baba munene. Uyu musikana mwana kwa baba munene, mukomana mwana kwa baba mukuru. Uyu mwana kwa baba mukuru mukomana uyu. Kwete mukomana murume atori nemukadzi nevana 2. So murume uyu atanga kurwara. Iko zvinozvo murume uyu akukwanisa 3 months ari panhoo akarara achirwara. So mukadzi uyu akabva aiti kuna amai vake, mama ndinokumbirawo inini handisi kukwanisa kurarama zvakanaka. Mai vanobvunza kuti chii? Anoita mazuva. Mama handisi kukwanisa kurarama zvakanaka. Ndikawana hangu poison ndogona kumwa. Ndife hangu. Uda kuzviurayirei? Mwana anoti iye. Ndikakuudzai mai muri mega muri mutorwa. Munogona kufa tikaita ngozi. Shevedzai vatete. Okay. So ikanishenze baba kuti zvite panopamba anoti kwete. Shevedzai vatete. Asi vatete ndiri kuda vai vakura vai. Vasisina mashamwari vanongogora kumba. So kuna vatete vamwe vasanyatsooni nokukura. Vachibva vashevezwa. Zvikanzi vatete ndati ndikuzivisei. Handisi kufara nenyaya yekuti kubva zvandauya muno ndakadanana namurume anonzi Nhengi baba Nhengi. Kubva musi wandaita naye bonde havana kuita mazuva 2 vakabva vafa. Ndikadanana naNhengi. Umwe wacho ndichienda kumba tasangana usiku. Mangwana kuseni ndiri kunzwa kuti munhu aonekwa kaita sei akafa. Varume vanokwana kuita 7 vese vafa ava. Ndakaita bonde navo. Ndakasangana navo. So handichazivi kuti kusangana kwandakaita navo ndo zvakavakauraya here kana kuti vane zvine chekuita nekufa kwavo. But iko zvinozvi nyaya yerunyaya yekundibata ndeyekuti pandakaenda kumapurisa mushure mekubatwa ndapinzirwa mumba ndikafukidzwa saga mumusoro ndikabayiwa nebanga ndichinzi nyarara ndikazomuka ndichikuudzai kuti ndabatwa chibharo tikaenda kumapurisa mapepazi munomaziva. Munhu akandibata iye hanzvadzi yangu Nhengi wakababa mukuru anova ndiye ari kurwara. So mashoko andinoda kuti mutaure ndeyekuti handizivi kuti angaporeseswei. Ndakutoziva kuti wese akasangana neni ari kufa. Vatete endai munomubvunza kuti ndiye here. Vatete vakati handikwanisi. Ngatiunganei semhuri. Ngatiunganei semhuri. Vakazokwanisa here kuungana semhuri kumberengwa? Havana kuungana. Hapasati paunganwa.
so amai ndo vaunza nyaya yemwana wavo kuti mwana ari kushevedzera kuti anytime ndogona kumwa mushonga ndiri kukonzera kufa kwevanhu uye zveyanzvadzi yangu izvi ndini so amai vari kuti ivo kana ndazvitaura inini kana mwana wangu azvitaura mwana wokubaba mukuru akafa ndinorarama sei mukugara nevanhu ava ko iye akafa ndichararama sei nyaya yasvika kwatiri but tiudzere ukama vatitite vaudza but vatite vati ndiri mudiki handikwanise kuisimudza ndega ngatangane chaungana regai tidzoke kuvateereri mushure mekunzwa mashoko anotevera. Kanyemba naBhozho, chimuti chakabatwa pamakongo paretreat hanzi machinjwa mazita. KB ava kunzi Profesa Manyama, Bhozho ave kunzi Engineer. Ita pfo kuna Shekman Matono masuka hazviperi mushe tagashidzwa Boss G ndinonzi Robert Veremu murume wechivanhu kuHatfield akachibata chimuti. Hey. Yes. Ini ndakunzi Professori Manyama mabeef. Baba Isabel tataura akakuti musikana wekuSolomio kuruwa akati mukomana wake anobvaka kuIgava. Zviri kunzi ainzi Igava inonzi Igava. Ndizoka motiregerawo kana kukanganisa zita, it's Igava not Igava. So tichakupaika senemo inofungidzirwa kuti ndo kunobva kuti kwakaberekwa mukomana uyu. Hama dzacho motifonera motudza kuti munomuziva here uye ari kupi, kuitira kuti batsirane ari kushungurudza ka mwanasikana uyu. 20 minutes to 12 ndo pafika mtawe pari manje machinzwa chekumberengwa mati vese varume vakasangana nomusikana uyu vanosvika vangani varasikirwa neupenyu? 7. mukomana umwe chete 6 ndanasaimba. mukomana umwe chete 6 ndanasaimba which 8 hanzvadzi yake yakarara. So hanzvadzi yake ndiyo inofungidzira kuti yakamubata chibharo. Ari kutotaura kuti ndiyo yakandibata, asi kufungidzira kuti akandibata. Anozviziva sei kuti ndiye? Ndiyo batari kwanzi ndotozviziva kuti ndiye akandibata. But endai munomuudza vatete kuti mahwani. Nokuti handisi kunzwisisa kuti vese vandakasangana nawo. Saka inini panapa mararamiro angu andichanzwisisa. Hai Kanyemba naBhozho, korokotedzai muimbi mukuru Thomas Mukanya Mapfumo nhasi 2 July ave nemakore 81 years. Toti happy birthday kwaari, rovai rwiyo rwavo kuvarangarira nokuti vafamba rwendo rukuru. Ndinonzi Love Moka Shawo kuwadzana 1 Harare. Hey, happy birthday. Yes, kutekwa kwa Thomas Mapfumo. Regai katizotsvaga ka 1 tobva tangoti turudwe padi zvino timbonzwa akakuti Cell 1 Electronics. Okay Baba Isabel, muri yatiri kudaka kuti itibatewo zita ravo vanonzi vekwani? Mukoma KB regai nditarise mubhuku. Right. Regai Baba Isabel kwa vatipeka zita tiri kumbira kuti muri iyi kunyanya vari kuIgava vatibatewo titaure kubudikidza nenyaya yemusikana uya akanetsana nemukomana achibva ati mukomana handichakude. So mukomana anofona na 12 o'clock oiga usiku, even musikana kana kadzima foni inobaka yoga akachinja line. Yes, anongofona ipapo kuti koma kazochinja line nai sisimuli mauda kutiza muchienda kupi nangoti ninzwa kuti muri safe here. Apa tiri kutaura zita nesenemu rikaundi senemu chete. Senemu inoti Chinyenze. Tiri kukumbirawo ka vemhuri yekwachinyenze kunyanya vanogara kuIgava handiti Marondera. Kana makateerera munobata mukoma Bhozhongora panhare inoti iyo 0771 545 025 0771 545 025. Ndiri kubatwa naMbuya Langa. Vari kupi Mbuya Langa? Mutare rodiyo iyi mukati bomba vanenge varimo. Vanenge vakachibata chimuti kwanza ndichisiye. Aiwa, tinotenda. So panhamba yamapiwa iyo vese vane nyaya munokwanisa zvakareka kubata Bhozhongora panhamba iyoyo kuitira kuti muite sei heka musvitse nyaya pachimuti. Hesi Kanyemba naBhozho ndinonzi Mai Lilian Mungate kwakanyemba kuchiweshe. Ndichakupai update yekwasiabhuwa muri yeZimbabwe yekubhinga yamai yekufa vaya vachizoonekwa mukadzi achizonoka iye akafa, mwana achizorwara kusosvikira vabereki vemukadzi uyoyo vatanga kurwara. Pakazoita makosi
mushure mekuisa kumkwasha mukona hama dzekona tezvara dzamuisa mukona akakwanisa kubuditsa phone number dzemubatsiri vachibva fona but pavakafona vakatuka asi Zimbabwe kune rufu nyaya inichauya mangwana izvozvi kune rufu kwane rufu zvakare. Hai, so update iriko mangwana, hoza Friday, hoza weekend, hoza mpela viki. Vusa matoto pachitungwisa pamakoni akachibata chimuti Prosper Mahara pagoromonzi weArsenal nidza the elephant pajumbo Clayton Zulu kumadziwe kurafingora morning kanyemba na bosho ita happy birthday kuna Anashe Charerekera bomba pa Highglen ndinonzi Josias Chigondo mudedze katatu Anashe Charerekera bomba Anashe Charerekera bomba Anashe Charerekera bomba pa Highglen po rikiti vo ndozva kuti makagukuchira dzakawanda Zimbabwe yamirira bini mamuka seko nasi baba isapo nyudza igejo Zimbabwe yamirira icho kwadi muri Zimbabwe rikandireva ndiri mukadibe kufamba nekupapaidza paka mvurwe ndapindira munzvimbo yemvuri mukoma KB mumvuri mune nyaya yandinayo nyaya yakamira sezvizvo kuna amai vane mwana wavo ane 3 years amai ava avana wende bvupamba ndati avana murume vanogara vari vega amai ava vanoita basa rekutengesa muviri amai ava vanoenda kubhawa amai ava vanofamba usiku vari mukati mekutsvaga senzira yavakasarudza kuti ndio yavanoshandisa right amai ava vanoti kana vakuenda kubasa ravo manheru night shift vanotora mwana vomuendesa pa next door ndio pana amai vavainopa mwana vakawirirana kuti vanobharana nenzira ipi kana tikasara nemwana wako ndobva vaendesa mwana ipapo zvakaitika ndezvekuti vari mukati mekuendesa kudaro amai vakazongoona mwana akugwabvura kana ndichiti mwana akugwabvura mwanasikana uyu mwana anga kutoratidza kuti iye ane chirwere chepabonde STI mwana akutokwenya mwana akutomera mapundu mwana akutokwenya mwana toine maronda ndokuenda kuchipatara vaenda kuchipatara chibva vaudzwa kuti mwana ane STI mwana akabatwa uyu but amai vemwana havana kana zuva rimwe chitira vakaona mwana achibleedha kana kuratidza kuti nhasi akuwara kuratidza kuti mwana abatwa havana amai ava sebasa ravo munhu aitombotora vanhurume achipinza mumba mavo mwana aripo amai ava vaisiya zvakare mwana kunext door ivo vachienda kubasa nyaya iri kunetse ndeyekuti pazoonekwa kubuda kwechirwere chemwana hapana chakagara chaonekwa nekuti munhu mukuru ndiye anoenderana nazvo ndiye anozviziva uye zviajaira mazviri kana zvikaitika paari amukwanisi kuziva kuti mwanakadzi uyu mwanasikana uyu nhasi aita bonde nemunhu chikozero izira rake asi kana ari mwana mudiki zuva rake rekutanga kuitwa zvinhu izvi anokuvara uye zvemutezo wake hausati wasvika pazira rekuti asangane nevarume so musi waanobatwa kuitwa mukadzi anogona kukuvara kana kugona kufamba kana kubuda ropa sokuratidza kuti mwana amanikidzwa kuita zvaasingagoni anofanira kuonekwa nevanhu vanogara navo ishokwadiso asi zuva rakaitika mwana uyu hapana akamuziva kusvikira amai vachitori nemwana chakazovanetsa ndechekuti wai mwana achigwara achingokwenya mukukwenya amai vakatirika nditarise mwana vari kutarisa mwana vari kutoona tive nemaronda ane mapundu ekuratidza kuti mwana uyu ane chirwere chaari pavakapinda muchipatara ndokuudzwa kuti ndo inonzi STI inonzi rakati zita rakati kureva kuti chirwere chepabonde asi achiri mwana mudiki 3 years kuchipatara vachitarisa mwana uyu vakaona here kuti akambunyikidzwa right ndiye akabunyikidza mwana zera rake mwana anofanira kugara naamai amai do taurai vechipatara vanoshanda mabasa ese makambomusiyani akambogara nani pane munhu mangambomupa inotienda naye yanyeyi yekutsvaka kuti saka ndiyani akambonyikidza mwana kwa imimi amai kana makambosiya mwana pane zuva here ramakazotora mwana wenyu muchiona kuti nhasi mwana anenge ari kurwara yes zvese havana chavakwanisa kuziva nechekuti nhasi mwana ari kukwenya vachimutarisa vari kuona ane maronda police case mapurisa vakomana vanoti vakagaragara vanobata cape vakagaragara vanokwiridzira matrausi chero risina kuona zvirikukwiridzirwa so gariende opposition ezi bhadhi racho doriziva sikanzi aiwasvi imimi amai ndimuridzi wemwana muna maiden handina ndimunogara nemwana wenyu ndiani mwe munhu makambopa mwana onzi ndinombosiyira ava ngavauye futi kuno titaure ndapedzesera mhuri yeZimbabwe amai vemwana nemunhu asiyirwa mwana vari mumaoko emapurisa
so mapurisa anofunga vakaona kuti vanhu ivava kana variwo vaigara nemwana pakati pavo ndio pane munhu wana anoziva kuti ndiani akambonyikidza mwana. Yes, 3 years baba Isabel. 3 years. So vamwe vachibvunza vanoti amai avo zvavakatorerwa imhosva here kusiyirwa mwana, ko zvinoita here kuti iwewe unosiyira mwana ne3 years umwe munhu usiku uchienda kuvakati? Ndiani ane mhosva apa? Ndiani anofanira kubatwa? Kuvamwa kwanyakambonyikidza mwana ndiani? Rombwa chete because 3 years ndinonzi T-bus padombo shava pamvere chena. 0713938538 icho chekumvurwi mwana uyo anzi akatorwa akataurwa naye pakona chokwadi chinobuda chete nokuti 3 years mwana mudiki akanyatso kubvunzwa anogona kutaura. Ndimutsiroka vese vakabata chemuti ndinonzi the radio inspector Shekman Matono ndiri kunoko ne mashoko ari kubva kuvatereri ekuti mwana uyo akabatwa nezvikomba zvamai. Ndo zviri kutaurwa nemapurisa epachimuti. Ndo kwarakarerekera rakawanda. Yes, nokuti uyo ari kuti muvakidzani wangu kana kandiri ndisaririwo nemwana chinonzi kuvakidzana kubatana nikubatsirana zvinhu zvakawanda. So kungoti mwana wenyu next week akarwara munogona kuya muchiti kutawo. So kuchengeta kwake mwana pamwe dzimwe kune zvakaitika, asi chii chakamboita kuti kubatwa kunoita mwana ane 3 years anobatwa kuenda pabonde nemunhurume kusvika pakuzobuda kwechirwere vanhu kana mai vacho vasingazivi vaisamugezesere 3 years vaisamugezesere mwana uyu sei vasina kuona kuti mwana akanganisika kuzowanika maronda akutobuda ndopakutozoudzwa nemanesi kuti mwana uyu akabatwa amai vemwana. Gonatani ko Susan Murindi pa St. Martins akachibata chemuti. Nicholas Chiteka pa Glenview 3 pariseiko nas amai we. Gilbert Chipaka ku Bangeti. Dixon Tiki Matepa. Julius Talapenzi kuanzi umzururu famu kunyabira. Tinokutenda pa mwechete kana Peter Zuru representing Domboshawa pa Senior Tires. Magonatani ko kumweko. Icho kwadiri muri ya Zimbabwe rikadidi mamukaseko matima na wosenyika kwa mlenge muri koko. Nilipona sila pila mchirongo hapo chongo na segment part 1 nilimo katime kutsudzura mukadime kupapedza kuti zviri kuitika matima na wosenyika iro nasi zvandiri kutaura pano muri ya Zimbabwe ndinadzo ndakapakata nezuro kuswera zuro ndakasiya pamgwagwa chandakataura chekukwekwe chaiva tichakazvisungirira akanofira mumba make asi shoko rake rinoti iro ndarwadziwa ndanyora tsamba regai ndife regai ndizviuraye regai ndisiye nyika chikonzero ndadzikisirwa pasi ndatorirwa mukadzi nemurume nomumwe ticha kuprimary iye ari kusekondari nematambudziko. Ndini yeye ndinaipa chinoipa papati yemukadzi apinda mukati meguta reHarare nezuro ndinasi nange ndiri mukati mekutaura nayo ukanditarisa zvandiri bhosho ukandiona zvandiri kudaiso ndiri mukadzi akasvika ndakapinda mubake kutanga zvikakona ndikapinda mukechipiri kakona kechitatu zvikakona asi kechitatu ndikwakatakazoita mwana asi kwese ndikasiya kwatakasiya mwana uko ndakazofamba ndokuenda patouchline kuroti ndakaenda kutekesa muviri wangu ndaenda patouchline kudaro ndakabva zvaramba ndakanaka ndakasvika asi handina chandaiwana ndikati sei akamira pedyo neni ndikamutarisa anoti asika pasi mvura yemubvumi mafuta yemubvumi chimiro ndakaumbana asi vanosvika vachitora uyu ndakamira apa ndakaita simba rokubuda kuenda mune imwe nzvimbo inonzi Jesi Chipinge ndokubva ndanotora mushonga wekuti dai ndasimbiswa basa rangu rienderane nezvandiri then oroshi wiri beautiful wakachiwemba kimini kirasha mucheka ndisati ndadzika nyaya yakataka kuita ndeyekuti haiwa mushonga tinokupa ishokodi unoita mari asi pane mukosha kuti kuwasha kupa panapa ndewekuti mushonga uchakupa isusu ndewekuitira action hama dzako dzinongona kuita 7 kusvika waita bonde nadzo vakafanana nababa vakafanana nehanzvadzi dzako vanodziva nababa muropa hanzvadzi dzako muropa ukakwanisa kubata vanhu yavo ukapinda navo pabonde vakakubata semukazi wapinda. Ndo mhiko yakaudzwa kuChipinge muri yeZimbabwe haana kukuta akatovawana vanhu ava akatoita bonde navo vanhu ava mufamili yavo variko vanhu mukoma KB vanoti paukama hwangu kana tiri tega ukama asi mukasakana kukona avenue zvashata vekuti kana akatarisa mwana wake akashama anotarisa kuti wangu ndamuona nezvaari asi nekuda kwokuti mwana hazviti kwazoita vamwe vanoti anotaka kucheuka pane ari kundiona here kana pasina ari kumuona cheka so anga akuita maactions kuhama dzakafanana nedzidzi kusvika abatwa nehanzvadzi aita bonde nehanzvadzi dzinokwana 4 vana baba
vanoti vana baba kuti baba vakamubereka but vanonzi vana baba vanin'ina vababa vanokwana kuda 3:7 vese vachibvaita ndokubva azoudzwa kunzi izvo pauri kuita zvinhu izvi unenge une mushonga una muhomwe asi mushonga watiri kukupa uyu nguva mushonga uyu basa rawo haudi kusvibiswa uri kukupa basa retsvina nokuti chipfambi kana kuda zveupombwe kana kuri kukereke kunyange ari mudzimai wako wakaroora unotonzi pauri kuenda kumunamato usati bonde kureva kuti chinhu chiri kuitika pachinyama chedu but pamweya washoko raMwari itsvina wari kuda kupa mushonga uyu kuti ukutsvagira varume vekuita bonde nawo asi ndiri kuti kana usvike wabata mushonga uyu wadhonza munhu akauya pauri nguva yaunoita bonde ubvise pauri usasvibe mushonga uri kunzi haufaniri kusviba but unosvibisa iye uchimutsvagira vanhu asi nguva yakuita bonde anofanira kubvisa mushonga uyu paari ndokuva avata mhene dzake ende anotaura achiti iye bhosho pandakatanga nyaya iyi ndakapinda mu4 months zuva rakasikwa naMwari rega ndaisangana nevarume vanodarika 40 pazuva 40 varume vaita navo bonde pazuva rimwe chete rakasikwa naMwari ichokwadi bhosho ukatarisa upenyu hwangu mota ndinoenda uya nayo imota yangu iyi handina kubasa kwandinoenda asi ndiro basa racho mota yacho makaiona here aiwa baba kuti makaiona here ndaiona here yakaita sei motikari aiwa ane mota yakanaka baba pati aiwa twin cab yes aiwa ane mota yakanaka kunikidza nebasa rari kuita ari kuti ndiro basa rachona iri anditi so zvazoitika notaura chiti iye ndakabva ndaenda kwamutare kubva kuchinhoi ndichiti izvo kana waenda munzvimbo kwese unosvika uri nyubhero nyaya iyi ndakaitsvaga ndikaiona mukapinda munzvimbo inonzi mumbare ine vanhu vanotengesa muviri 95% yevanhu vanotengesa muviri imomo havasi mumbare pane kwavanenge vabva mukaenda kuairport mukasvika nzvimbo iyoyo 90 to 95% yevanhu vanotengesa nzvimbo muviri imomo havasi imomo vanochinjana vekubudiriro kumbare vekuairport kuchegutu unenge uri nyubhero ikoko ende wiki riyori vanenge vari kumbare next week kukuwadzana anenge achinzi inyubhero kwanzi kune chiri kupisa vachangopindira ndobva aenda kwamutare aenda kwamutare kwanzi ndakangosvikirwa nemunhu achibva ngoti ini yangu izvi handizviite izvi hasi wewe ndakuda ndingangoetuka zvangu ndingangoetuka kwai ndokudhonzwa iri kunzi uyai panapa ndikunzi wawawa kwai ndipanapiwa mari kwanda 600 years cash handina kwandiri kuenda newe ndida kungotamba newe ndobva ndaenda so mai ava vane tambo yavakasungirira muwest ndei tambo yakasungirira muwest ndo inenge yakasungirirwa senge chuma like ndo inenge yakasungirirwa kadhende kanenge kakasungirira mushonga wewe kamushonga aka kadikidiki saka nguva yakuti vakuda kuenda vanosunungura nguva kubvisa hembe dzavo ndopa vanosunungura kanhu kavanhu kwanzi dzimwe dzenguva ndinokaisa muplastic zvokuti let's say kunewo munhu vasingari kuenda kana kuti kuziva kuti apa ndipapa ndobva ndangocherera ipapo ndobva ndoenda zvinhu zvangu ndodzoka ndichitora kwanzi ndakasheswa mukana nemari yandakapiwa ndakangorivara ndobva tangosvika chiva nodi ndisina kubvisa vakubva imomo mukoma kevi kwanzi vakuvaliwa miri wese asi vakaudzwa kunzi pese paunoita bonde nezvesezvo kana une nzvinhu zvawakunzwa usina kunzwisisa unondifonera chikonzero unogona kusangana nevamwe vanhu vakagadzirwa iwe uri wamo ndokuti akakuya achibva afona afona kudaro ndokubva audza kunzi iwewe hauna kuita bonde here uine mushonga wako kwai chekutanga ndakavanza ndichiti pamwe ndichabatsirwa kechitu kechi3 ndokazobvunza zvikanzi no ndine vanhu vandiri kushandira kumbari ndokwandiri mukadzi wanditana mukoma kebi ari kuno kumbari akatouya atevera munhu n'anga iya ndo yaatevera so ari kuti achitaura nini bhosho chandisiri kuziva ndechekuti kana wapiwa mari ukaita mushonga ukaita mari kana ukazoti handichadi kuenderera mberi zvinhu zvaunazvo hazviparariri kana ndataura naye nokuti izvezvi vaniko vaenda kunoshandira munhu kwavarara vari vandimisa kuti ndikusvika pavari ndiri kukumbira kubvunza ndisati ndasvika kuna godobori wangu uyu dzimari dzenguva zvandiri kuda ini ndizvekuti mushonga uyu handikuda ndati handichadi zvokumira pakashira ini
andichati varume vakawanda asi ndikasvika ndichiti ndigadzirire iwo wangu upenyu hwangu pohonga hwave urambe huri ipapo asi ndisane munhu wepatachilaini zvinoita here ari kuda kubvunza kumuriyezima kuti kana kuri kuti ava vatatu hakuna mwari kuna kundibasa here nokuti upenyu hwandave ndakuda ndakurwara ndida kunorapwa but inini upenyu hwachowo zvakare andichauda ko kana akati hauchaude upenyu uyu then zvinhu zvese zvaakaona kubudikidza nemushonga zvobva zvaparara ndoparuti handisi kuziva ndikumbira vanondibatsira kuti ndinokwanisa here kusarenda kusiya basa iri asi upenyu hwangu pohonga huri ndotangira ipapo ndakuzowana mari nezvimwe asi ndosiyirwa ndiri ipapo kuti basa iri nemushonga uyu ngaundisiyire upoka ndisiyira ipapo asi handichadi kuendera mberi nebasa iri mari shoma yandinayo ndakuhodhaunga nebhero right pamasangana kuti pamaonana nomudzimai uyu anga ane dambudziko rokukwenyera rokuvaviwa ari kuvaviwa mukomakebi ataura asingadaizo anenge achingogwabvura so kuti ano zvachionoshedzera kuti unoona dzimwe nguva anotocheuka kutarisa kusaidi kunoona kuti ane dzimwe nzvimbo dzandingada kukwenya dzisingaiti pavanhu hei 0713 chandirwadza mukoma kb 938538 ukatarisa munhu wacho zvinorwadza maonei muchimutarisa munhu bababati kana muchiti munhu muri kutaura kuti kudiwa mwa wasi vanhu here mukadzi bababati amai 0713938538 regai timbopinda muchitotimbotengesa tinzwe mashoko anotevera so factory settings otangira pa0 ndinonzi Musa Valentine James ndiripo pamanyame mukoma kb vanhu ngavadzidziri kana vaenda kuchechi yes chokutanga kupopora ende kupopora zvakunoitwa ndezvekunzi kana uchinge watadzira munhu waenda kumapirisi vakuru vemakereke vanoti iwo haufaniri kuudza munhu kuti sorry pasina kana kukumbira regero usingataure chaukamutadzira ichokwadi sorry nenyaya yekuti ndiye ndakadya mwana wenyu kana wakubva pabasa wonyatsovaudza kuti inini ndada kubuda pachena ndakandiri mbavha whatever you are missing here ndini uchibuda pachena ndoumbavha wachozvo kuno kupupura usingatauri zvaukaita zvawakatadza ende unofanira kupupura kumunhu wakatadzira then mwari wozokuregerera wacho wakatadzira vati ndakuregerera ukaregerera neukatadzirwa mwari akudi akwanisa kuregerera chikonzero wacho akakutsamwira because ungapupura kuna mwari iye munhu wacho chidaka kuonako anozunza musoro hauregererwi pakaipa babesa bheo hanzi naFilipi Zuze ari kuBorodeo Kanyemba naBozho mukadzi uyo itsuro yarohwa negwenzi yayo right vanhu siyanai nezvemishonga yakashata ndinonzi Filipi Zuze ndiri kuno kuBorodeo kunakirwa kusvika pakukanganwa mhiko amen mukoma kb pambare pane mukadzi aiti akapinda nomurume mumba murume wese wapinda naye mumba anozowanika hembe yake mukati iri panze ndakaitaura panapa akapinda naye mumba murume yepa anobuda anoshayiwa chibeko chake chemukati panze achibuda panze anochiona achikobuda luchinji andakakuona kuti chibeko changu chiri panze icho mukadzi iye zvakazoitika ndakashaya nguva mishonga iyi kai amen Kanyemba naBozho ndandichida kubvunza kuti ko hakwanisi here kudzokera futi kwakanotora kazvinhu otaurirana nasekuru vakambomugadzira pekutanga kuti vazvirapanure asi haasati asvika pamunhu idzi dzapfungwa dzari kutsvaka kuti dzimwe dzenguva ndichazonzi kana wati hauchadi iwewe zvese zvauna zvisakudzokera kumashure ndo upenyu hwaari kuramba but zvakare akada kuendera kumberi anzi zvinorwarisa futi ko pakabvunzwa nasekuru vakamupa mushonga kuti hapana here mhiko dzaakanganisa iye akarambirei ane kaviri kaakaramba asi azoona akurwara manje ndo pakazobvuma kuti pane zvandakaitise ndakakanganisa ndakakwanisa kunopinda muimba yemukati ndisina kubvisa mushonga pandiri Match day number 21 Kasolaga Premier Soccer League mafixtures yacho yaramira tenepa Saturday 4 July 2026 Kuluveve Stadium Bulawayo Chiefs versus Moz FC Ascot Tel 1 versus FC Platinum ku Babafield Stadium FC Hunters versus Scotland FC ku Baobabu Ngezi Platinum Stars versus Chicken Inn Muswe Sunday 5 July 2026 Hard Rock versus Cape United ku Chawanda Manika Diamonds ichabvina na ZPC Kariba
goalkeeper ku Sakova. Triangle United versus Herenchos College ku Gibo. Iposo Highlanders amahlola nyama versus Simba Bora ku Babafield Stadium musi weSunday. Mutambo watichakupaika live pachimuti pa National FM. Then Dynamos versus Agama ku Rofaro ndiyo ka mitambo ye match day number 21 Kasolaga Premier Soccer League. Tiri kunzwa kakuti Warriors defender Gerald Takwara uyo ane 31 years ajoina Hard Rock. Gerald Takwara akambotambira ka kuzikwata zveku South Africa, Saudi Arabia, Iraq asi adzoka kumusha. Uye pane mahunga ekuti Hard Rock iri kutargeta Prince Dube mushure meku expire kwakaita ka contract yake uyo aitambira ka Young Africans. So zviri kunzi Scotland FC pamwechete kane Kaizer Chiefs vari kudawo zvekare ka signature ya Prince Dube. Regaiti zonzwa kuti ndiani vachakwanisa kuti vamusaine. Caps United hey matengero yacho iri kuita zviri kunzika vatenga Vunga Uchizi chizvarwa chekumalawi aimbotambira ka Silver Strikers right ari attacking midfielder atengwa kane Caps United. Precious Phiri aitambira ka FC Platinum ari midfielder chiri chizvarwa zvekare chekumalawi auya ku Caps United. Chris Mugalu adzoka ku Caps United ari striker chiri chizvarwa cheku DRC pamwechete na Victor James goalkeeper chiri chizvarwa cheku Botswana aitambira ka Galaxy FC. Zviri kunzika auya ku Caps United ndiwo kamashoko atiri kutambira pamitambo yakatambwa ka ye FIFA World Cup 2026 round of 32. England 2 DR Congo 1, Belgium 3 Senegal 2 after extra time, United States of America 2 Bosnia and Herzegovina 0. Nasi nengwa za 9 o'clock kune Spain versus Austria. Then Friday 3 July nengwa za 1 AM Portugal versus Croatia. Nengwa za 5 o'clock mangwana Switzerland versus Algeria. 8 o'clock Australia versus Egypt. Ndiyo mitambo ichatambwa ka ye 2026 FIFA World Cup iri kuvinirwa ka ku Canada, Mexico pabodzi kana United States of America. 2 minutes past 10 ndo pafika nthawe pale manje. Hey bika nyemba bonzo pabodzi kana Boshongora Washington Maremera. Lekezani kati kusiyeni na Nas Gudanga Moli Mulauzi ndiye anenge achicheza namwe kapata wora za 3 o'clock tichiti happy birthday kuna Mukanya Thomas Mapfumo.